Madokachena mabiyangu ndauya nenhau dzomanhoko dzozuva remakumi matatu mwedzi uno waMbudzi. Kwainowana ringa mvura vanhu vagochenjere kukuhwa nomvura kana kuendesiwa kueredziwa kana vakaita zvokubira rwizi hunenge hwazara. Kwai mvura iri kuramba ichinaya kubva izvezvi kusvikira musi weChina zvokuti vanhu vanofanira kutoita bau rokuita tusvinu kana iri kunaya. Bvunzo dzonyika dziri kuenderera mberi kunyohwa kubvira musi waramangwana. Kwaye wapwere wari kunyora bvunzo dzi wari kundonyoresiwa bvunzo dzi zviri bei kuti kune vamwe wavo wakabatiwa dzihwa mupengo mazuva apfuura ya. Nyika yese yakaita wapwere wanosvika 400 wakabatiwa nodzihwa mupengo. Kwai wanosvika 40 nokuraudzira Wamwe wacho wari paOrosozipo. Kwai kuMuchabezi kune wamwewo pokare wakabatiwa nodzihwa mupengo wakati wandei. Izvi zvatoita kuhwadza nokuti wabereki wari kundochema chema kuti dai zvikoro dai bvunzo dzi dzambomisiwa. Idi kana chaikuda chokuramba chinokuringa nodziso rokuwenga. Kureketa kwaNyasi, Mary Mubaiwa mudzimai waVaChiwenga aendesiwa kudare rodzimhosva ari pamubhedha wemuchipatara. Kwai anga anzi nokuti atadza kumbouya kudare nouhwere ari kufanira kuti aunziwe kuti vazvionere kuti ari kuhwara. Idi zvakatooma zvomunyika muno. Kambani yoTanganda iri pasi pomakambani ariwaridzwawo ana Mikiri kwai yapedza kuisa gwenya romagetsi rozuva rinoita mamiriyoni omawati miriyoni ribodzi nomazana masere ozviuru. Kwai izvi zvaitirwa kuti irege kugoseenzesa magetsi onyika. Idi nyika yedu itotaikihwa padiki padiki kureketa ku. Pane chinhu chaitika nyasi pamusika unotengesiwa zvikamu zvemakambani weZimbabwe Stock Exchange. Kambani yoZB Holdings iri pokare ino mabhengi nezvimwe zvakawanda wanda yatengesa yaita zvikamu zvinhu zvayo zvanga zviri pasi poNASA zvatengeserwa kambani yaWatagwirei. Kambani yaWatagwirei yaburitsa mari inosvika bhiriyoni nomazana matanhatu omamiriyoni kuti itenge zvikamu zvi. Ukuwo pokare kambani yoCBZ kwai yaitawo zvimwe zvibodzizvo zvaitiwa nokambani yoZB asi zvaitiwa zviri zvemari inosvika 620 omamiriyoni omari yomuZimbabwe. Heno kuti zvaitika sei kana kuti zvakambonzi zviitike sei nevanoitawo. Idi tichagokunyepai kana taboya zvimwe. Kwai gore rino vanhu vari kutumira mari nonzira dziri pamutemo waingidzira kutumira kwavo nozvikamu 47 kubva muzana. Kwai mumasure emu vanhu vanoita zvokubatisa zvinhu vachindouya nomaridzo ndowainyanya kugotumira asi kuuya kwodzihwa mupengo kwavhiringa kuti izvi zviitike. Muchiitiko chingangogona kuvhundutsa vazhinji kwaye vanoti wakahwira nyika wa wanonzi maovheti wakaisihwa mari inosvika mamiriyoni ekuAmerica 37 naVaMthuli Ncube. Izvi kwai mari yokuti vagotenge migodhi yogoridhe pabodzipo nokutenga minda. Kwai izvi zviri kuitirwa kuti vagosimudzirane wega wega. Heno kuti wanofunda bachere wakuruwa asi tiri kuziva hedu kuti wakuita zvokunhadzirira sarudzo dzonyika. Munyori mubazi rozvemari noupfumi munyika ati iye wari kugoda kuti wabise pokare mari yokuAmerica iyi zvokutoti wari kuringira kuti wachagosimudzira upfumi hwenyika nemari yomuZimbabwe. Wari kutadza kuziva kuti kusvika potiri ipapa mari yomuZimbabwe iyi yaramba kuseenza nokuti zvinhu zvainofanira kuti iite zviri kuramba kuti kunikisika zvisvinu. Titatamuke kuenda pasi rese. Boka roSADC rinoringa nezvokudyidzana nokudekadzana kwenyika dzomuchamhembe kweAfrica dzi kwai rakasangana kupera kwesvondo rapfuurari kuti vabatsire nyaya yeMozambique. Kwai Malawi, South Africa, Tanzania noZimbabwe ndidzo dzakati dzichaisa mauto asi kureketa kwanyasi Zimbabwe yati yaisa ba mautoyo. Kunewo kamwe kamuZimbabwe kari kunyika yemaJerimani kari kuita zvokugadzira motika dzine dzomari refu. Kwai motika dzakari kugadzira ndedzomamiriyoni omadhora okuAmerica kanonzi Amer Naran. Tinoramba tichindotenda kureketa kwacheku. Mumwe wemabhizimisi Frank Buyanga ati akatorerwa upfumi hwakawanditsa nehurumende yemuSouth Africa izvo zviri kuitiwa kuti wandomusvipise zita rache. Atoita zvekuenda kumatare edzimhosva nokuti upfumi hwakatohwawo hwakatorerwa musikana wache. Heno kuti zvichagopererepi ticharamba tichingoringa. Kwai nyika yemabhiritishi yabatana pabodzipowo nenyika dzakaita saana China kureketa kuti mugore ra2030 wachange wachidaba motika dzinoseenzesa peturu chete. Izvi zvinotofadza tinovimba kuti kwedu no wari kuitawo zvokuti waringe kuita izvi. Takadaro mabiya angu tigumire pano ndini wenyu mhanduwe wonhau.